ndogona kudzora zvangu kumashure mbichana mwanenge wachiti unenge uchitarisa uku seusingatarise kamera, ndiye ndichitarisa zvangu kusaidi. But zvisinei, ndiri kunetswa nevanhu pandiri kutaura kuti siyanai nemutoriro, siyanai nezvinodhaka. Vanhu vari kubva vatonditi iwo haudhakwi here. Tisingazivi kuti kuti upuse unoda kudhaka, kuti uda kudhakwa here wotora zvinodhaka. Nini handitore zvinodhaka. Kana uchida kuona kuti zvinodhaka hazvibatsirika, chimboedza izvozvizvi kuimba, tonoti unogona kuimbawo here sechimukomana chirefu chija pressure ichichi. Kana hanzi ani nhendere, anonzi anouya kana kutoti maikoro wacho iyoyo, ukatora zvinodhaka ugoni kuimba zvaanoita. Kana kuri kuti iwe unoita zvemutambo, unozodhidha here zvinoita uyu anzi kuvhen ameno ndiri kokoko. Saka ndiringoti inini zvinodhaka siyanai nazvo. Inini zvangu handitore zvinodhaka. Saka zviroyo kuti ukatora zvinodhaka unobva wagona kuita zvimwe zvinhu. Indongogonawo zvangu kupusa ndakadero. Ndinotenda kune vachandinzwisisawo, asi handisida kungoregedza zvinodhaka siyanai nazvo, because zvinotodhaka mazita emi.